ati rinani ndokuda kubudwa mari 5 ndina mari yakawanda kudaro aiwa chibda 3 ndio ndodakirwa unibata kana yamanya 3 uka ndakunoita kutozotoita pana apa zama ndakada nchikumbira nchenda chi basa kwandoshandira ndabuda mari yakawanda unotenga mutoriro inini iwewe wakadzwa nani na Flint ndatomunyebera anenge achida kuudzaza nenchimudza asi azvisirizi ndechimunyebera ndokuchimunyebera sei uchimunyebera kuti unorora mutoriro kuti angofunga kuti ndikuitiwo zvikuitwa nevanhu pachimagaisi kungonyeberera nawo kuti nyaya munyaya handizati ukasarora mutoriro nechinzi wakasara ndana kutaura izvo ndezvoitaura nani ese itazikuita vamwe kana ngoti ndangozonzwa hanzi mazuva ano wakataura kuti wakunorara vanhu vanotaka kukuseka sha ndezvanofarira auzivi vanomutorera havadi kurarani ndiwe basa job team waiza zvafanana mahobho akatoushandisa abiro pakambani ende manager wake atombo yachita problem anosvika zvinhu zvake zvakaita zviri settled proper pasina chabiwa vai vanozopenga vai akunyebera vaiziva anenge agarita sei anenge akupenga mubrain nakudhara saka utaura kuti hakuna vanhu vakupenga nemutoriro ava hakuna vagara vanorwara zvafanira munhu akanzi aroiwa anozivatanonzi imbanje dzakamupengesa pachiwadvantage yekuti ndodzakamupengesa dzisiridzo dzamupengesani handida kupenga resusu asiwo urupenga ani asi kupenga ndakapenga kuti ndikupenga but vamwe vanhu vanoti unopenga ndovanorwadziwa neni mamero angu iyo nemamero zauzive ndo ndinopenga pange pachona uzive kuti ndandopenga vaiziva but vanhu vano vachingota kutaura inini vamwe vanhu vanoti ndopenga eka nozvibvuma ndozvibvuma kurwadziwa auzive kuti kurwadziwa nemunhu hanzi tese tinonzi namadi sasitero romachiro robva ratariswa inge njozva utora hazvisiri izvo maniki nemu aiziva safanzi right that's why vanobva tokudaiso tokumakirira but vakumaka zvishandi hazvina basa vanhu vaiziva indakamakwa ndobvei hapana chandowana hapana chandoziva kushanda basa rangu nekunamata chi mwari wangu nekurespekta maelders nekubring ndichi share vaiziva with us nekucommunicata zvakaita se zvakanaka nevamwe nekudzidza nekudzidzisawo vamwe nekumirira nguva faith inodiwa iziva muheart open heart senge zvawakaita heart yako iri open zvekuti haunyanyorwadziwa pamunhu pasina zvaaita iziva sure zvekuti vamwe vanhu ndokachivadza kuti dai muchimbomuitirawo kana plani mutengerawo kuti iye aramba achingotenga handaiziva yange 2 kana 1 unotoona kuti anelava handi ndizvo ndizvo chaizvo andingotaurawo zvekuti zvakana nini kushayawo hati chitoda kuti tase tombobuditsawo toti bataine apa ati ringsina newaiwa asima akanaka here bo saka ndakaenda aiwa usati waenda dambokubvunza president akati vanhu vemutoriro ngavasungwe vagare mujeri vari right zvinokonzeresa kuti vana vakurasa hunhu handiti vana havachaziva zvavari kunyatsoita vazhinji fanira vana vadiki ava vachangoti pedze chikora vakabva machikoro maimanja havachaziva zvekuita pese pese kana malanguage avanenge vachitaura vachishandisa mumugwagwa mugwamo haana kuchena zvokuti zvinhu zvokuti zvinhu zvakuita kuti mutoriro wewe uchinenidzerwa uchipomerwa mhosva kunzi ndowakaipa iwe usina handvaisi hakana problem but unenge wakunangirirwa bhozi chi ndiwo unenge uri padhuzi ende ndiwo wanobatwa nawo saka iwe asi kutaura kuti mutoriro uri right here inini ndichira zvekubasa usiri right asi ungori kuzvaona wakadaro anogona ungoendera asingagoni ungosiyana nawo saka kana munhu anzi abatwa nemutoriro anofanira kupiwa sentensi yakaita sei unenge kumamiswa ndoudiwa urohwa ndokuri right mvura yake ubvanzi shamu ndachodzi amuka bo
ndo zvandofunga ini zvandofunga ndizvo zvekuti mvura yake tomudira mvura yake tomurwola ndika tomurwa neshamu dzake mabhatastika handiti ya etisiwo totamugonera kumwesera time kumukanda unobvumirana nazvo izvi zvekutaurwa nevamwe vanzi vazhinji vanorova mutoriro kana musombodhiya havapfeke mandava chokwadi chokwadi unaherari vemusombo inakapfeka shoti rinondiwe mukati vemusombo vaita havapfeke manduwe avane free avariso imwe yakurisa vari kungoti mugara ari redi rameni kumauti ari kwedu mauto fonso akaenda musha ngambogara iko ngambogara kwakambosimba waiziya manhanga chichi chibage waiziya magwere iwe unofanira kutomboendawo kumusha umbosiya mutoriro but ndakamboende mwani zveunombonogara kana zve2 months chaimo but magrosari tokutengera saka ndoenda zvadini kana wangu nditi ufanira kunanga ndoenda haisi pressure kozi ngogazira ngatotombonditombouya but kuti ndiende ndisina chinhu manje kumusha kwacho zvavanomatokuvhunzirwa wirei usatokaina sina chinhu unzi wawirei notambirwa chii uyo sina vanhu vanofanira kukutambira aiso kusvika kumusha ahuna nakuremerwa hana pasuru vanorwadziwa unoziva saka toita sei nevanhu newe urova mutoriro nevamwe vako vamukurova mutoriro nemaillicit beers aya musombo pamabehaviors ndiri beta maiziva asi kukusimbisa kuti zvakanaka zveichocho chimutoriro but ndikuraa pamabehavior achona evanhu ivavo ini ndiri nani plus nani sitektek chi naona ini ndinoita maweekends weekend yangu ndine mari yangu ndoita sei ndoita zvemutoriro wangu waiziya weekend yangu kana zvisunday mazuva redoka waiziya after ndapedza zvese kelasi ndaenda ndaonoti padheni ndanaisa ndadiridza gadheni ndatimbira mabasa ese ndaona ndapedza waiziya ndomatanga kuzoita zvezvi kauhaniwo wiki rese handitombo saka ndangofanira nemunhu asingaiti izvozvo wakatanga semutoriro inini kutanga vandikatoita ndekuti ndaitongoonawo vanhu ana mundara anza ndara chikuru wavo ndokupi ndepaforosi mombe se zvekuma 45 aiputira kupi maiputira taiputira pagraundi ground panenge chimbumuso chebhora tokana nezvimakadbox ezvitaura ngozvitinya tongoitenge mabhundiro tatangotongorova saka iwe unofunga taita zvakanaka here kuti asiya vafanira achirova mutoriro ipapo taitoonenge tikuita chigai pandarozo zvinoti hapana zvataita but zvinodhuraka expensive shit ini zvoda munhu anongwavha gauru waiziya rinotirako bhozi una mari haisi yekuti ukatsara ubva wazonotanga kuita zvezvi waiziya ubudirira inakuita yekudaro but iri straight yekuti wabvapo uchiendapa iri mari straight hazvimboita problem but zvokuti vanhu vanenge vachichema newe kudai nekudai kuti ye azotibira ye atora zvakati ye ipapo ndo panozomidzawo kuti nobva wakondemesa chini waiziya iresina kuita asi nobvumirana nazvo kuti mune vanhu vanorova mutoriro vanoputa mutoriro mune mbavha yes ndo vakawanda vacho asi zvekunyepa iwo uri mbavha kudhara ndinopana imbva mbavha ndakazonorifoma ndakachinja maui ese waiziya mastructures angu ese aiza from A to Z ndakadaona kuti ndoda kufamba chi 1 inchi amusaka ngori panziri kudhara anosati ndengodaiswa but asingazonosungwa zvekudaiswa ndengonzi akembi nandango shamu dzangu nandadzoka ndakabva ndazviramba zvamuchose ndakati chi anchada bva ndakachena goma bva ndasvipira mati ndakati anchada ndakaita zvekushandira nemaoko amagulovhosi aikunotakura
something like an off-road. I'm way to go to my week years and Tanga. Wapezera kuenda remand prison rini? Ndakapedzera last year. Last year gore? Last year 2022. Wangoite? Ndainzi nandatora mazai. Usati ndainzi itandanga ndatora mazai. Andatora mazai. Ani? Imwe mata so. Kuti? 4 mapedzi pamusika. Saka uri mbavha? Aiwa izvo ndezvakudhara izvo. Kudhara wakatora mazai? Kudhara iko. Wakaenda urimandi? Ndakaenda urimandi. Wakagara ulungu urimandi? Ndagara 3 months. Panyaya 4 crates dzemazai? 4 crates. Hanzi 4 crates dzemazai mari? Ainzi ma 350. Saka wakaendera urimandi $15? $15. Chidzidzo ndadzidziswa ndichidhira kadhakwa ichidhira kadhakwa saka chimboenda ikoko ngonoti wanyorera 15 dai usina kudaro ndosinoda ikoko saka ndakatodzidza kuti zvakatondipedzera nguva yangu mahara ndachandakakwanisa sei kuita ndezvanzisa mashure. Maidye chii kurimandi? Ndadya sadza nemachams nenyama futi inenge iripo. Kubreakfast? Breakfast tea nemukaka chimwe chine beans. Sure here? Sure. Yeah. Kwa hembe dzamunenge makapfeka? Chapter. Anoraya inde anopondwa. Watichi? Anoraya inde anorohwa zvokuti waone. Nani? Nana sekuru. Kana kwatauriwa nzi auraya inde. Ndisitwa pedze mumhosi wakuita mumhosi. Saka une inda dzakawanda? Ndafara mablankets ari kumanyoni. But inda dziriko? Inda dziriko mutemo. Chotovhurirwa. Imi munovharirwa inda dzovhurirwa? Ya, movharirwa dzera waya mamuri mutanga kudyiwa. Wa. Ende ukangofungirwa nziyo kuti unenge uri stubborn. Mboma. But zvinotidzidzisa idze kuti tofanira kuita discipline. Daidza magwaro kuti ndarwa 1 shamu nemukolezi so ndakambooma makumbo abatana ega so waiza tenge ndada ustroke zveshuwa. Yeah. Ndazosumuka aiziya ndipo ndakazoda kusumuka pana tosumuka but ndadakwara neshamu pana What security izvi? Security kana uri mumandi? Mama. The prison guard? Yes. Ndesekuru wako iyo? Ndesekuru. Wemunhu wese. Yeah. Mambo wadedzwa mambo watadza kudaya zvinhu zvako zvekutakwira inda apa wandike aufa wanda bozi anongokuziya plus akomana anongomiruwe anoziya muri kuda ndiwe bozi anga adotora chero kunze ura itanda mushaya ndakutora saka vanhu vanongoti ishaya ndinomirira mhosva dzako roresa munhu aiziya. Wakamboroverwa kuraenda kana kuti wakamboona munhu akaroverwa kuraenda? Ndakatomuona achitorohwa zvekuti takabvadzidzawo saka iuraiwa ndanangoda dzingoti ndakaona ndaibvisa nokuiputitsa kwazinocherwa hauzeri rumeru zvo zvakatonibatsirawo saka iwo siya mutorirandi chipo vechidiki vari kukura advice encourage mageto youth zvaanofanira kuita kuti akunde kutongonamata nekusatamba nesu isusu vanoita se vari kuita zvemutoriro hachi ndochokwadi kuti vasasangane nazvo vari kutoti voregedza kutaura nesu kana kuti voregedza kushanda nesu haisiro kuti vangakunde kungoregedza kwachona kungoti ivo vanofanira kunamata maprayers vaiza zvekufasta zvezvaize zvekufastira zvavari kuda shure zvekuti zvafanana nemunhu anongoti haadi kupota mugu vakangogona ngosiya mugu yepekutanga impanje izvozvo vatosiya zvese mukozi vana vechikoro kando vakunzi vakurova mutoriro chokwadi asi zvekunyeba saka ivo vana vavafanira kunosiya sei zvinonetsa bhozi saka ngatingovashayisa mari here vanongoba sei wega handaimbosvita kudhara ndakaregedza ndakarifoma chaizvo amuna vanhu vese vakatanga kundifaririra ndarifoma akati wadzoka ende ndozvanga uri kudhara uri zvanga wada kuita
ndo madhezi anga ndatanga kuita maswera ndo madhezi anga ndatanga chamba kana mabhurungu saka ndanga ndakutanga kuita misbehavior yekuti ndanga kuita behavior yekuti vanhu vanga vakungoti naimi saka ndakazongonorifoma zvinhu zvangu zvangunodzoka up to 1 waiziva zvakanaka zvekuti ezvezvi ndikutryawo kufamba magwaro mamwe ari nani waiziva zvekuti ndabheta naye waita bo handi